boss aloku chimbotaura mabane zvavanotaura kanista look ya ndingoda kungobhiga hangu vandisponsor nemishini vamwe mafriends edu auti kuti boss kuti but chandoda kukurudzira hangu zvakanyanya kune shamwari dzangu dziri kufureni namatire vamwe wenyu vari kuno guys uzi zvinhu semamirira zvaita izvoni zvichasvika pakayo panonzi padanger zone ndikunyeperai mwangofunga yoti titaura zvemajokes kana mafanisika but asvika panonzi padanger zone even mukatarisa mafiro akuita vanhu ezvinoizvi level yatasvika manje tasvika level yataimbotaura kumashure time ichifamba ndo level yatasvika saka pakuda vanhu vanotya mwari time iwe kana usikatye mwari wako uchitozvaonta nalucifer wako ita asi zvikakubata uchifamba murodhi handizvozvo unongoenda wakadaro unoenda street apa tasvika panonzi parumana manje nenyaya yekunzi hanzi kutaura hanzi vasikana vakura muzopfeka maminire iyo takatoudzwa namutumwa ndifunga 5 years back wanzo ndo pane problem ipapo manje that's where the problem starts vandibvunza nditika inzeka chimbomirainandii vanhu vekutaura saka chipedza inyaya ina ndizodi kutaura kana mati mumwe makuda kutaura chitaurai minzomuziaita tozoita hasha kapozi mimi muri kungokrasha ndisandapedza kutaura kuti ngati muri kukrasha ndisandapedza kutaura goma kalimboitaura aiwa izviri mamini izvi ndakatombozvitaura pane mamwe mavhidhios pamwe mukanyasocheka mavhidhios kumawefu kana sina kuzvitaura pavhidhio but ndakazvitaura tisi pavhidhio ndokutaurira chimbomira shamarandikwanise chimbomira kana chida kutaurawo uzoita 10 yako kutaura uzi iwo wakadhakwa chimbomira bozi uri kumboita nhano kaindisandapedza kutaura handikwanise kuzviteerera chimbosumuka uende pasaidi apa nditaure napakasoi chimbomira chimbovidhio rechikotorwa inini clinton semataurwa zvakanyasoitwa nichinzwa chitaurwa nakutumwa nditumwa soro akataura kuti inini when it comes kuti ndamupower nditi handisvida kuona mukadzi anenge achipfeka mini kana kuti trouse matrouse vari kumapfeka the right at the present moment izvizvi but ini ndichipinda mupower wese atobata ndikataura ndikangotaura paredhiyo netv kuti handisida kuona anopfeka trouse mukadzi kana mini skate kana mini dress ndikazokuona wakapfeka mini dress ndamupower jerry straight power akutaura ndiripi power mani ngachipinda kutotongaga ndokutaurira pani zvinotomboti hasiri yeye handiti the president hasiri yeye but is time soon anogona kutopapinda ipapa saka mutomutembere kuti achapapinda indotomutemba zvegore ripi any time from now aiwa sepolitics inzonzika right vanhu maleaders kana achipinda pazvigaro anongopinda anopinzwa nani kazhinji dzimwe handi vamwe vacho anogona kupinzwa futikana namwari atina kana worldwide leader anogona kungopinzwa kana namwari pachiwani ida anogona kungopinzwa futikana namwari ndapa saka ndosestyle munhu ukatonga zvakataura zvikutoenderana nezvinoitika memacho madresi ndakatobvunzwa vangu kuti achabhanwa maminidresi nematrousers ndo reality ndakatoizvakutimodu zvaitika okay inini ka ndifunga ndakambozvitaura pamwe ndaitaura hune vamwe vanhu tisingatauri pavhidhio funga saka zvinozikana kuti izvezvi tozobhiliva kuti mr luku makazvitaura but tisina kuzvinzwa manje akasangana vhidhio racho ramakazvitaura zvinomunetsa kuti tongoti hazvipo tomboti hazvipo kuzi hazvinaunzvika zvichitaurwa pavhidhio but izvo kai zviri kutongouya vachabhanwa vakadzi vese kupfeka matrozi mamini ukuona zviri right zvitori right
chingomira tichikura isu Clinton ka apana vakadzi vapfeka matrousers ndotaura chokwadi kana even mamini anga asikatopfeki vakadzi mamini paipa chatoziva isu tinesuna munhu achipfeka sketi inosvika inopfuura mabvi kutosvika kuzasi chaiko rinoita kuti rinogona kuchinja unhu hwemukadzi trousers ndotaura chokwadi fair rinochinja unhu hwemukadzi anogona kutotanga kutozobhihevha like kufunga kuti ari 50-50 pakufunga nekuita zvese nemurume kana kuchitonora pane masketi anodziya malong jas malong jackets evakadzi majezis akanaka mazblazers akanaka anotosvika kuzasuka anopfeka even kuvarungwa umaone vanawo varungu vanotopfeka malong anotosvika kuzasuka masketi anodziya akureva kuti trousers kuti mukadzi adzirwe kune maslong skets anodziya wanzwisa sakuita nharo dzisina basa gai hai mentality selfishness all right ndeye selfishness handiti sokufunga kwakwe because ndinoda kuti mukadzi wangu apfekawo trousers nekaminu right achifamba so achionekwa ndizo ndewangu inini time haunga tiri vanhu vekutaura kuti togona kuti zviri bho but time hazviite azviite papi munhu afanira kungooneka chidya chake mukadzi chiboda ziboda rese nemuchisimbisa vanhu makazviona munonakirwa zvobvisa ndozvacho zvikuti rasa hana dzedu zvikurasa hana dzedu kuti tikabira muri vanhu vechechi muri vanhu vechechi mune makuda kuzvo zvinotora hana kuti iende parutivi aiwa chiti zvakashata aiwa zvinotoendesa hana parutivi hakuna kana usanyepe mani zvinoendesa hana murume parutivi because iwo mukadzi achifurapa akadresa chiswevha zvichiwa mahips achiswinga paotocheukwakatarisa chete saka ndokurasikaonwa chiti hana iko dressing yandoda kuti mukadzi wangu andipfekerewa shamai zvinogona kukanganisa nyika izvozvezvi imwe side ngatisatarisa one side zvinhu kuti chakanaka chete chakanaka ehe takachitarisa akapfeka but rimwe side achifamba achiwaina but vachaenda kujeri ivavo vachurayo miri akaone tikufamba vanotosukwa chichodzi kujeri nemini yako iyo zvavanototaura izvozvo zvakaunzwa nani akazvitaura pamakazvinzwa makazvinzwa kupi rini handiti zvakanzwabuda kubva kunani iye wacho kuti azvifunge akazvitora papo that means kuti hembe hobo dzigaizvozvofesti kuti akazvitora kubva papo akazitora kuna mutumwe aiwa wai akazifunga izvinezvi nguva yese kumashura asingadi kuzvifunga zvinongofungwa pamecheteri handitomboita chimbofungawo saka imi muri kuzvishora here atombobvunze muri kuzvikrasha here ndozvikrasha izvi manje zoda anze yakadaro manje ndoda kwakadzi because inandisi mukadzi aiwa uri futinotoita kweni mamini bhoka nematrousers bhoka saundoriyo unoita ailandine munhu arikunyeperegoisaandide mini handidi kana even trousers izvezvi ndikakutaura Clinton ndine 10 ndari kutenirwa nditi kana kudresa izvozvo matrousers kamukadzi kane mufeso wako chichi but ndikakutaura kuti vakatorovana nezuro wanzwisa vanogara vachitongorovana futi infact saka mamarriages aya kaya ari kunyanyobrekwa futi nedressing iyoyi pasina mari even love yacho ane mari but anenge achipuwa zvese Clinton but dressing kai kanobuda kakafamba apa kakuenda kwangari kuenda kamukadzi kakanakana kakadresa bhobo mufesi anoti ndipo sister boy anenge achikoita kunge sister ubva angotonyengwa zvakutodai marriages break ups ari kuwanda these days ngabreke kusvika vanhu vacivilized ari kuwanda nenyaya yedressing iyoyi aiwa tokutaurira kani kudhara kwakufema marriage breakups akanyanya kusezvi kuitika mazona iwe kama vari kurovana vanenge vachikurovana kakamangwana ndakubata wachitaura nani mufoni pepe ndakubata foni ndinhingi mukomana kauyu chikomba chako chikomba changu kana ndiwo futi unotoita vasikana tuindotoitawo futi varume tu mukadzi achiudza murume wake izvozvomba iwonotoitawo futi varume vakadzi tuindotoitawo atori right arinotaura apa akabvisirwa mari akaroorwa iye munhu akutaura izvozvo
vanowana nezuro abva afundira madzike inini mwana wenyu ndatobata meseji yemukomana achitotaura kuti tozosangana pakati saka ini mwana wenyu hanchamudi muyozomutora hanchamudi mumba mangu zvikanzi kana marambana munongouya kuno osarenda mwana wedu saka nhasi watobuda kukatei saka mamarriage breakups achatowanda nenyaya yedressing iyoyo saka even iyo idressing chawani takakura right tell takakura nguva yakanaka kusina dressing ushowana ende uchitonyenga musikadzi achitodiwa akadaro akapfeka sketi yake long hiyo achitongodiwa zvokuti apa chine sketi chimukubvuriro chauri kuona iweyo waiswa vakadzi vangatazopfeka matrauzi mamini zvonzi wanzi yazoiswa zviri official aiwaka ukaiswa zvichaizvika vakapfeka pakati vanosungwa vakaendeswa kujeri vamwe vanonga vakuzotya vamwe vanonga vakuzotya rechinowanda manje rechinowanda bcause penenda kona akapfeka trousi nemini yake zvichapera zvikaienda manzveri chimbori nefocus maziso emenyu michiona kwamuri kubva nekwamuri kuenda unoyazoona kuti zvichapera izvi mabhari nokulaziva akadhakwa orit akadhakwa pakazonotsoke iwo mabhatutu yako iyoyo itsoke uchibhiga unomwa bhatutu kana ndakatombokutengera paseri apo muchimwa ini ndakaitesta ndikatonzoti imbatutu ndatiyo saundatiyo mukadzi wakoyo uchamutengera here chichimukubvurira mukadzi wangu andopfeka malongiskits andimunyepera shama andopfeka iwa makubvuriro but you know kuti pane munhu anochiva ari makubvuriro imomo ndozvacho zvikazonditora kuti zvakatonaka hazvo bcause iwo ukapfeka zvezveka zvinozonyanya kutoita wese kuti murodhi haufambe kamushe unokuti sister famba mombe kuti unokone freedom yekuti hapana nokunetsa achikunyisaunzwere kunzwa kufara manyokonyoko mukadzi wako akapfeka kamini kake uchifamba achinzi bebi handiti unosvika mumba uchitoti amai munodiwa that's the best kwete kuti onze oti ambuya munodiwa imi zvakatonaka chero ndikati ambuya munodiwa anongodiwa ari ambuya kudaro anodiwa nani andiwataura yo uchiti kwakanyengwa akapfeka mukubvuriwo anenge amuona sei kuti akanenge anoita pakazonotaura kuti mukadzi kuti aonekwa achifamba apa kuti akanaka kana ndiwe Clinton mukadzi anofanira kungoonekwa kuti akachena nekuti akapfeka trousi achimbonipindura yomubvunzo wangu nekuti akapfeka trousi ndokudzi akanaka saka urati imimi ivaine focus guys handiti ivaine focus because ivamwe vanhu vari focused because hamungati imimi trousi it's okay zveshwana matrauzi ari bhuwa ari bhuwa akashata anoita kuti mukadzi afunge dzimwe pfungwa dzekufungaanotivese mazhinji tongoti 75% yavo vanonga kutofunga kuti inini yambeta kufunga dhani murume saka ndofanira kuita 50-50 izvo zvirikuze Clinton mira ndokutsa pane musikana wemuraini mangu apinda 4 dzimba achibuda nenyaya iyo yekupfeka dressing nekuti akazomboti murume abva kubasa nditi akanzi ndibikirwa ukaenda niite chii tikanzi una chaiti pabasa ndende kutombita zvekubasa apa bikirwa kana musikana webasa inini tikanzi ndinove zvawabika iwewe tikanzi aiwa ndiri kuzotibikirwa nemusikana webasa une ndinotopedza zvekubasa mangwana nditori patit nebasa tikanzi una kana ndizvo zvinozoitei zvekubasa omboisa pasaidi ini chimbonibikira vatore abuda mumba mimi varambana aita mumwe mwana abuda akapinda 4 dzimba izvo zvari munyaya yechi5 musikana wemuraini vangu dambokufunza very good saka inyaya dressingikuura zvinhu izvi aiwa vakadzi ngavangodzidza upfekawo madresi avakapuwa vachizvarwa vachinzi mimi mupfekewo madresi avo ngavapfeka madresi avo full stop ngavangopfeka madresi avo akasikwa vachipfeka ndikakupfekedzayo zvichisalalazichipana nepfeka matrauzi aka ndekuvarungu ndokutaura chokwadi chaicho masikirwa zvakaitwa varungu chaivo ndovakasikirwa kuti vapfeke matrousers kuvakadzi ende zvainyatsoenderana neculture yavo ende zvainyatso nanhasi hazvichinje kwavari ende aiwaira ndokutaurika culture yavo haisi racism mani ndokutaura culture yavo chaiyo takutaura world culture varungu vane culture yavo kuti vazoti vanopfeka matrousers vanopfeka maminis ndokwatatanga kuzokopera isusu manje mablacks tikatarisa isusu mablacks fashion yedu chaiyo takakura ichipfeka
vamwe vaafrican vaipfeka vaimondera zvimachiro zvinenge zvimazambia kunana ghana kunana nigeria muno muafrica kuno kunana zimbabwe tipfekawo malong machichi zvinovhara but varungu vakagara achingopfeka dressing yavo kuti anogona kubuda akapfeka kabhikini kapendi nekabhikini achitoenda hazvinyadzisire kwavo but kunoko akauya anoti zvakutonyadzisira bozivana kuti ndozoti zvakuitacivalization civilization ka tikuti zvakatinangana naivavo isi takazokopera wanzwisa takazokopera chitauro chanjo yamakuti modern kusara kwamutauro kumwe kwacho kwakanaka but kunenge kuchitoavoida zvimwe zvinhu zvisashati kwozoti kuenda mberi kwacho kwamune muchitaura kuti kwakanaka kuchitopwanya futi zvimwe future ivamwana ndo zvacho idai henyu hasi kurambidza muchikurambidza but pamberi apa zvichakuchemedzai vamwe muchatoenda futi kana pataiti navo tifamba